ndati Mevi bva pano. Mevi andizokutaura newe. Mevi. Zvamboita sei? Zvaita sei? Iwe unohwa kuti tiri kutaura nyaya yeupenyu pano. Upenyu. Zvaita sei? Hausvodei? Usvodei? Nandi Mevi. Tabata zvinhu zvakateteya. Zvaita sei? Chii ndakasarira kutaura. Uda kutaurei? Zvaita sei? Unodei? Hevo chisikana nendepi unobvepi, uya ndikutaurire zvimashoko zvemweya, chakanzi kakauya chigwere. Saka ichi ndakazo Mevi zvamboita seiko? Uchaita samatetewe. Waziwa ere? Waziwa? Handiti zvinhu zvavanhu vanonetsa. Tiri kutaurira vanhu matutorial pano kuti vazive kuti vateteya vari kudii, vari kushandisa zvisukiso pakugeza apa. Vanozviona. Vamajaira kakundora ndiri kumusha mukafunga kuti iri rakatosara. Guys, vanhu vakubva kuti stop bleaching. Handii nezvinhu zvangu zvandiri kushandisa panapa. Guys, for the people, pandoenda kumamisha kuya kwagandira muita segwaimani, vanondiseka. Noshira anogona kutestify kuti pano pari kugezera. Unoine mari noshi 3 hours vanhu vachititukaini kuti yekepo. Mandikuradze utensils angu nemashandisiro andikuita zvinhu zvangu. Vavari kuti handisi stop bleaching. Vakuradzai order yake zvainenge yakaita. Noshainditi hanzi for masopa angu nditsvake chakaita chilunch. Was public harisi kuita. Ichi pane vanhu vanditi tsvaga chekeza. This ndakachitsvaka ichi. Saka guys, vanogona kuti apa ndakateerera zvandakaudzwa nevanhu kuti tsvaka chakata chitoilet bag ndikachiona. So this one ndo chemafuta chete. Ndakusasira kutsvaga chezvichapinda zvinogezesa. Saka pamoona kuti zvekutozita tsvina wati. Saka ndoda kuratidza order yangu nekuda ndiri kuita. Line up zvikuinda pamuviri wangu. Vanhu vanditi ndikubviricha. I'm not bleaching. Wozviona izvi sezvekudai kumeso kukwesha. Ndiri brush yokuenda pasitendi. Tombo rangu randireri hazvikona nazvii. Then ndiyaya pamaikira muchitaridza. Ndoda kupisira line up yacho. Vanhu vari kunditi stop bleaching vare. I'm bathing. Munozviona. So, zvandinoita vekutanga, this soap iyi, unfortunately stati handiizivi, but ndakaitenga kumasvingo iyi. Ndo yakava genesis yangu yokuda kuita obsession nezvokugeza. This one ndeye kumeso chete. So ndinoitora ndoita kumeso ndoizora ndoigeza. Then this one ishi yamukona dzakutobva kutarisa because handina pekuisira. Saka ndichiri kungotsvaka zvinhu zvangu. Saka munondiudza kuti ndogona. Iyi mvura ndapisa inopisa yogeza. So this one idito. Ataona kanzi break ndoita pakuti maybe mapundu wati. So this one idito. Chatsvaka zvinhu zvinogara masipo aiwaya. Because arikugara mupepa anobvata kunga. This one meno inenge olive wati. I love bleach. Ndokwesha apa ndida kusana chigrovo ndokwesha kuti ndosukurudza. Saka number 1 mvura tosukurudza, number 2 mvura tosukurudza. Kuface manje kuzvisesedza kupira face ndozoisa iyi futi 7 wonders kuface. So izvi zvese zvakadai kupira kuface. Ganda rangu moti ringarega kumenyeka. Right. Then kouya this one ishi. Ndingati recommend nezuro this one. Hanzi vatisoti vaitonzi navo nana ndoshanzi munogona kuishandisa inoda mumatabhu. Kati ndingamirira zvetabhu. Ndingamirira zvetabhu. Ndingamirira tabhu zvei. Munhu akaika utsuka chidai. Asiya tabhu. Dombo rangu ndakatozobani. Padombo iri ukarikwesha nzwara mene riri kubva rafufunyuka kudai. Saka ndakatsvaka kuti chibrasho chemunzwara ichi. Chibrasho chekugezesa chikei. Ichi ndechekuti ichidai ndichikwesha this one. Munozviona ndotora manotsi.
saka gorovho ndinachira kundotama muhando sukudzana wakasara rehwanye wachanzi chachakavuma mwetu ichi chindo chine chichanda kumusana wandidaidzike ndichiita gaizi amazana ndoyasohwa kuti even ndichibva pano pamba ndohwa kuti am fresh, am very very fresh. Zvongwavanya kugaswa mamisha futi zvinokanganisa izvezvi vanhu vakutokuwa ndiri munhu tema-tema nenyaya yekuti vandijera kugara ndiri kumusha yet am not like kuti tambotaura kuti go for the midtime ndozvoshanda izvi ndopedza ndopivira ndakadiri kandamira ndakadiri zvandinozoita. This one like I said dito ndinombozoizora umunhu pamwe anoti sipa ishasi kumeso but I mean this is what I'm doing. Ndoishandisa ndomboisiya yakadero kuitira upundu chichichichi saka naye ndingakona here kusungura gandi rangu ndichiita nechunhu ichi kumeso ndichiita nechunhu ichi bvisa ndikandira kukwaikwai so kuchi ndinotochena chete. Then this one vaita ndinoshandisa bhodhi yese but ini kumeso kwangu manje because izvi zvindo zvindakaona ndotya kuva too much sensitive futi saka ndinobva ndatora iyi ndotanga ndoisa kumeso uyaya pamwe varatidza apa amuona kuti like vanondiziva kubva kudhara. This one even but aina mashopu ndatovaudza kuti ndikutoda kuti skin yangu ngaifanana because apa pamunoona kuti apa zhinji kacho kari vakadai so ndichifamba ndakatodai saka apa ndo the original yangu iyi ndikutsva nezuva iyi pamuri kuona kwese izuva iri because ndogara ndiri muzuva hamuzviona saka ndiri kuexpose ikira saka ndosaka muona mazuva ndakugara neheti then ndadero manje because ainditi izvoni indobvunza manotes usabata izvo ndobvunza manotes kuti saka ichi ndochesa sei mushopu manditingotori chinhu ndisati ndatanga kuisa kuti zvofamba sei saka ainditi you can use this one usanganisa nethis one ichi iya kutopera asi ndandichifanira nesimero dzakanaka even this one nesimero yakanaka ndosanganisa ndokwesha ndotora futi chisuru ndodakandarova negrovos zvakabatana kudai ndapedza kurova negrovos ndasararwa but ndikapinda mutoro ndikawana futi rimwe ndoda kutsvaka mamwe futi peya yemagrovos ndapedza ndozotora futi chisukiso changu nacho ndokwesha muviri wese ndosukurudza saka kusukurudza number 1 topinda musukurudza number 2 topinda mukusukurudza number 3 muviri uri kungokweshewa kuna vanhu vaya vai kunditi anzi ya bleaching munozviona. Then kana ndadawo dzimwe nguva asi these ones hasanambosurface these ones hatisandamboshasurface this one inonzi boti cosmolive amene wati bath body hair futi saka kuti ndinongoshanda nazvizvine futi body nekuyekera ndikana kubva mumusoro kusvika kuinoshanda saka ivo ndakatova kuti ndakaonawo paindaneti munhu ane anonzi got milk munayo here ndikanzi yes tinayo this one ine smell nice. This is $1 guys so zvamukuita bleaching $1 this one ine smell ndakafarira futi then ndobva this one is my final one nandinoshandisa pakugeza iyi even kuvesi ndinozoendesa futi ndichipedzisa takutaura zvo zvazviri kuinda pamuviri wangu in case you are saying I'm bleaching izvi ndiri kushandisa pakuekera namabhaketi maviri mubhaketi system yedu safe haipo noindi angata majoni saka izvi ndo zvandoshandisa. I'm still looking for zvimwe zvinhu zvokuti ndishandise pakugeza saka ozve ndikagara pana even ndikatotora pazuva zvamukona kuenda bleacha zvinhu ndosora ndakatosviba even kubva kufacebody yese I don't know why skin yangu zvii zvakazoita kuti unoda kutauravo here saka pandikutsvaga kuti ndotsvaka chii chinopinda zvinhu zvangu zvokuti zvekugeza izvi. This one ndakachitsvaka zuro ichi manditi tsvaka pekuisipa right uyai mukatuni maimevhitoni ndandakangamwa iyoyo ndakangofarira musikana akandisiva I hope ndine one of next time ndiaindibatsira zvisingaiti saka every time ndikabvira nemutaundi ndobva ndapinda nemabeauty shops kune vari kunditi yausing guys I'm doing my research in terms of zvinhu zvokugezesa I will keep on emphasizing kana zvinhu zvokunditsindisa pakugeza akubva zvakanaka but naturally I'm not that but ndanzi ndikati komanga because pane this other lady wandakasangana naye ndibva kwamusani ndobva achinzi anoita futi zvemafuta chichichi ndikatoti ndichomutsanangurira kuti unowo newe unoziva like ndikutsvakawo pane suncream yandakaudzwa nemwe munhu inonzi yanzi SP100 kana uchiziva kwa inotengeswa because ndingangoenda muzuva ngandinangotenda kuti zvisidhaki like this saka achonditi skin yako iyi ndoira apapa but yes I'm not using but skin yangu ndeiyi asi ndingangoenda muzuva chete ndokutanga kutotena like this
saka pane munhu akandirekomenda sun cream yacho unoiziva kwandokati akanditi unogona kushandisa yakati achondiudza zvemabhatsi ndiye akatondudza zvemasots izvi zvomukona izvi. So ina am asking, I'm not even joking, I'm asking, andiudza zvemasots akandiudza kuti utsvake nezvokwesha manga kuitira kuti ganda rinyatsoti tepfe. Ndakauya ndikakwesha chiyekereshi akandikare kwazvo tudeu hamuona gumbo rangu akati munotodai. Saka ndobva ndaenda mushopu zvino asi handizofanira kunyanya kuwekera kuva bhozi chikondo chepamusoro chiyere padhuze nomozviwei handindomashandisirwa acho kuna vanhu vanogona kuzondiseka. Ini gumbo rangu rakashata ndingambokurera mhani saka nichi ndo chandakashandisa zuro ichochi. Saka choita sechigireta asi chigireta chamanga haunozviona nyaya pamanga apa because apa pandandine kamanga kakariko ndopfeka masocks every time ngokuti gumbo rangu harinokasira kudaizvira. Saka unozviona asi handizodi kunyanya kuwekera kana kutobuda rukonu dust rokangaro kubei. I think maonyero andakaita haidi kunyanya kuvhwa zvonyanya kuikwesha too much because inozova too sensitive kufunga kwandokaipo. Saka ndofunga changoti kana kuti ndichabvunza futi kana kuti vanoziva vamondiudza kuti unoita nguva yakadii then chimwe ndakatozochisiya because masenzi angu akasikaiti. Saka ichi ndechamanga ichi chamuri kuona ichi zvikodzoka basi zvaita saka ichi ndachamanga ichichi kaya mune zvimwe zvamunoziva tell me. Ndingamborege kuzvichenera ndiri mumara ndogoni ndakavinge mara ndichisekwa navo ndakada chichangani ndiutanhu ari kundiuti hanzi stop bleaching. I'm not bleaching. Ganda rangu iri, this is my original skin iri uku kutsva kwandikutoita hamutori muna jundoti ngochinjika ndikapfeka zvakare izvi ndikapfeka zvakareba zvinovhara kumaoko okuku 3 days ndinerafanana kudai so ndofanira kupfeka matishets. So I think kana zvanyanya kuramba kuti masanscreen acho ndiri kuudzwa choni changutsvaka zvakareba zvapera then ndodai kana ndikatogara muzvipo fesi yangu hamidi ita black nuzuva handizi kuti sei ndichenei right. Tapedza rakuti line up line up yezvazvinenge zvakaita iyi this one iyi ndakaitoitengeserwa zuro. I have to explain myself kuitira vanhu mangwana vasandipuma kuti am bleaching because I'm gathering my utensils. So this one ine smell yandinoda because ndakatanga kutsvaka kuti ndoda inonzi body serum ndoda inonzi face serum yacho. So this one ndakabva ndoyebody yese. So one ndoyekutanga uya meme kuratidza vanhu nini kunditi stop bleaching, you're damaging your skin. Me, I'm not bleaching. Right. uya yonzi body serum yekutanga there is nguva ndoboti papapapapapa ndo inonzi mist yacho inondoifarira totsvaka mamwezve. Then turmeric oil dzeturmeric iyi then iyi ndoifarira kasmell kayo oil yealoe vera iyi. So these are the oils and now for the meantime I'm still looking. Then aya ndomapedzisira kazhinji kacho ndomapedzisira kamakombaina so ari 3 these ones ndokombaina maoils angu kuti ganda rangu kuzukatoita saiko zvinoizvi ukabvunza maimevhi ndaingozora iyi yega iyi kare mese maicheneruko ndaifuma ndakacheneruka ganda rangu sikabvumbobata mafuta hamunozviona. So now bva ndopa ndakanzotenga maoils izvi zvakadai ndosanganisa ndakadai. So this one ndakaitiwana zuro this one ndakatoirekomenda ichitaura kuti ganda rangu ndinoda kuti nyatsoita sere chimwana chichiche nyatsoti ende also ndobva ndamuratidza kuti ndiri kuita problem yekuti ndikazviexpose kuzuva stereki skin yangu iri kubva yadii yaita too dark kudai so ndobva tonditi skin yeni ndakaita iyi ndo original skin but like zuva pamwe rikutsva umese nekutsva nezuva handiti mozviona. So akanditi ndimboshandisa futi this one. So iyi but ndakafanira smell yacho. So ndikutanga 1 ndodai also zvakadai ndozvodai hakuzora mafuta muviri ipapo handika. Then handei kufesi for you ndikutsanangure kufesi zvingakushandisa this one iserum futi iyi
turmeric serum iyi ndakakandodawo maserum ndoda zvichirungu izvozvo. So iyi ndeface this one gender magic. I don't know if I'm doing it. Meso wangu vakataka kupilika here, but I use gender magic like this. This is for my face for the meantime. Zimwe nguva kana unda kuvata zvandokuita panosarira zvimafuta pandoita body yese izvi pandinoiti pastage ndo vanangoti kumeso kwekeketwe pakuvata then futi ndo inhanzi ndotenditanga pasi saka pandozova body likatopinda neapo pandoti kirikiri ndozopesera neiyi. This is what I'm using for my face. Then iyi ndakaitanga nezuro iyi, but I like it. This one ndikuifarira ndo izvo zvandokushandisa pabody yangu. Kuna vanhu vanozondiona ndamenyipira I'm using izvi. Then iyi ndo sun cream yandakawana kuswera nezuro asi andaziva kuti ichashanda kusvika papi, but SPF plus 90. This one pakune 50 pakune 75 ndandotsvaga 100 vakatawa na 100. So I got this one iri 90 and this kuti iwe upenyu hwangu mwari we upenyu amboita siku nanzvezvi. So asi ndane 2 days ndichishandisa saka asi ndaziva kuti ichakwanisa kuramba ndichiwana nezuva stere kudai asi kumeso ndinozomboyisa futi kozvine pa2 days asi ndaona ndichireacta ndoreacta futi kumafuta ese ese. Ndosaka ndikukudzai kuti I'm not bleaching because you munhu anoreacta zingaiti ene sandatenga zvise ndotanga ndasimera I smell so kuti ndisazodii sashandisa zvo zvokuti zvozondinouya. Iyi yanzi inonzi anti-aging what so this is what I'm using. Sa ichi chinomira chiri pasenda apa amozvona uya kunomezi uya mezvatonzi gara pati kubatiseiwa mafuta oda kutsvukirirawo here Mavis. So ndo overall perfume yangu yandakanda nayo kwamazare ngudzi diamond akaichiva akaitora nechirwere akachitora but ndakanganwa imwe yandikushandisa irimo futi imba but I see favorite yangu ndosaka isiri kumunhu ndiri kutsvaga favorite yangu iyeyo then nditsvaga futi chanotsvaga perfume another one but for the meantime kuperfume kushandisa nifi kundoo ndoshandisa nifi then nichimistich nei randikushandisa the meantime that big perfume hapana for final kanda kuda muzuva ezvo ndakagara ndosaka ndizotanda kuti hazi black handakana kuzara sunscreen yacho suncream indi kuti sunscreen pandakasvika mushopu ndakandodawo sunscreen zikanzi hatina sunscreen asi tine suncream anofanira neviwe zvakaoma ndikauza musi uyo oshiwa zvakaoma hewo zemevi laudo etuchiri emevi siyekeramo isekerera wachena maybe wachena undijairirewe anotora machinongerwa pakabuda manongerwa anotora machitirasha zvinhu zvangu sekuda kwe awindi unoita sei unoindepi ibe unoindepiwe unoindepi usudere ewo zemevi autamikire wapasinda matete vari kupa vanhu matutorial wekuti uyekere iwo ndineshera zvinhu zvangu pano inochihwa vanhu ichihwa vanhu vachitaura vanhu uye wachakuzoramba achitaura apapa idhirezi rekuti rinogeza ndoiziva kuti kubuda taura zvako vaudzeiwo vanhu vanonetsa saka apapa manje ndo maitiro angu iwayo
This was anogarawo mukati zvimashaving wati gore rimwe muchatifila nezvima-eyeliner nedipistiki dzangu dzirimo mukati mubhuteni pane dzangu kushandisa badziri mukati. Zvakaoma vana vanonetsa asi kana hambo hwisisi kuti upenyu hwari kutamba nahwo upenyu upenyu saka saka ndinongoti dadira ndotosora zvilipistiki zvangu for those vari kutanzwa neuse I'm not using ndakuradzai zvinhu ndiri kushandisa saka take it or leave it. Inini I'm still looking zvinhu zvinondiitira inini kuti ndinhuhwirire ndichifamba mumabhazi mandiri kufamba mazuva ndikasanganazve nemi ndisina kunhuhwiriramo vanhu vanotaka futi kutaura kwavasina kuswira unoziva kuti mai ainiwaziya moti zve masangana nendinezvi zvishambwe moti mai anombogeza motiita futi paindaneti vanhu vakaoma saka ndo upenyu hwangu hausati hwapeka ukwana zvinhu zvakazara malipstick chevanoita zvimazipi chinotsvaka zvangu chinhu ndoziva I'll keep searching pasipo ndopandaona kuti chaita sei saka pandakuda kubuda guys for the people I showed you zvandiri kushandisa naino I don't even know kuti because manero ndakascrubha futi nechinhu chiya chakada chimushini chechi ndodiro ndotonaika ndobata saka handihwisisi naimi ndakanyanya kuchuka ndakangozvinakirwa vanhu vakaovanonetsa ndoita sei iri dzezina handidi kuitira cha because kana ndakunogeza rinondinakidza kuti ndokoti ndokuda ndoti kana ndadzokera ndochinatsa kuno so I think ndapedza anoda kuti I'm bleaching. This is what I'm bleaching with to those who want to copy me. Ndapedza nemilani ndinaka nasikireti yadaita imuchiona ndichifamba namapapa bheki ipasuro yekuti ndinogeze munozviona ndinoenda bleaching. I refuse in the name of Jesus. Ndozondozorapa apana I'm still looking ende ndiri kufara kuti vasikana vavandakaona zuro that lady hamizive zvangu but that lady was so nice very nice chinditaridza ndikamuudza kuti bhajeti rangu handidi zvinhu zvopfuura madhola kana zvapfuura dhora ngazapfuura $3 ndiye akandimanikidza kutotora this vaserini iyi ndakutoda kutoisiya akati torai inonyatsoti skin yenyu inyatsota soft nice ndakutoisiya akanondimanikidza so this is what I have. Handina zvimwe zvandichaexplain ndika-upgrade zve I'll come here and show you handina security andinongoita nothing pakurya ndikakuradzai wani kuti ndikudya zvino ndodya mavheji ndodya less like this ndimwa mvura handina kana security andinongoita ndingavanzira vanhu kuti ndakaenda kunochekwa kana kuti ndine zvatokuita kune vanhu kuti uriya slimming I've shown you and now my body because handikugoni kuti ndislim muviri wacho usina kuti zvakare uchibatsiridzwa nezveupenyu bhuku reupenyu muzvona saka pandakuona kuti 1 hour mautori idzimwe nguva ndoita zvinhu zvirifanika ndokuti handichirida mugeza mugeza ndogezera pashi nzaniaaaaise zvakuita seko mivhu spirit of limitation muupenyu saka I think mastaenda pashi apa ndinazoreva zvinhu zvangu ndichigeza ndichitamunombondibhowa ndonichiona kunge hamuna space yakandikwanira saka ndoenda mugezera pashi mwarari handizi kuti zvomeka sense here I'm telling you the truth. This is how weird I am. Zviripo zvakaita line up saka ndizvo zviizvi ndakuinda ndinozvibudisa zvise ndinoita zvita line up ndapedza ta line up ndotanga kushandisa kapedza ndinoita zviti line up uko I think I've over explained myself. Vachati I'm bleaching handizvi nokuti ndokubatsira inini upenyu hwangu indakuinda bye bye I'm going kubasa however ndida kubasa ndoda kufamba nchizoti ziya rangu rokunhuhwirira bye.